right, pasina imi mafanzi, pasina imi vateereri, pasina imi masupporters, Bombshell Television ingadai isiko, ingadai isina kusvika pa 9000 subscribers. Izvi zvita pa 9.7 tasarwa ne just 300 guys, 300 masubscribers. So muweekend umu guys ikatingosvika 10,000 tingoramba tichipusha, but ndisingakanganwe kutenda vacho ivavo 9.7 vatiinavo. Newewo kukwedzera nhamba nhasi muzuva ranhasi, ndinongotenda, ndinongopa kutenda kukuru guys. Sapoti yenyu hamuzive zvainoreva kwatiri, inoreva zvakanyanya. Saka kana uri munyowani, ndokumbirisisawo kuti usubscribe pathis channel, wotenda on the notification bell icon, kutira kuti tichingouploada sezvataita iri, unobva wangokasika, ndiwo unotanga kuona, ndiwo unotanga kuudzwa. So nyaya ndayana inyaya inosiririsa. Panapa paBombshell Television tinongoudza nyaya dzakasiyana-siyana. Nyaya ndayanayo inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza, inyaya inodzimba mwoyo. Saka nda kuti mutaurewo zvamunofunga in the comment section, mutaure, mulikewo this video, mushare this video, vakawanda vaone, vakawanda vangwarire, nekuti zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa zvikuru. Nyaya ndauya nayo inyaya yapasta, munhu waMwari, mutungamiriri wechechi, uyo airara nevasikana, mateenagers, vama17 years nema16 years, airara nawo mushure mekunge mhiko dzake dzanga akabata ndo zvadzaida, but maid akazosvika pakuzvifumura, aona kuti zvanyanya, abuse yevana iri kuita se ikuramba ichiwanda, vana vari kuramba vachibatwa chibharo. Ndiye akazofumura nekuti aipiwa off kana vasikana avo vachinge vaunzwa pasta vachirara nawo. Saka tell us what do you think in the comment section below. Thank you.